Ndamira pamberi pedera mambo mutasa. Ndamira pamberi pedare ramambo mutasa. Zvese zvandiri chokwadi. Zvese zvandichataura ndezvechokwadi. Ndinyepa chaiswa nemhosva. Ndikanyepa ndoraswa nemhosva. Mwari ari mubatsiri wangu. Mwari ari mubatsiri wangu. Pamusoro ichangamire. Ndauya panapa nenyaya yaSabhuku Tegwe. Akaita primary court. Akatonga nyaya ine chekuita nemudzimu nemashari. YekwaMucheka versus Mandire. WekwaMucheka wakadaidzwa. WekwaMucheka wakadaidza chechi pamba pavo, asi pakabuda mashoko anoti mukadzi wafungai ana sekuru ari pamwiri pake, ndosaka achinetsana nemurume wake. Nyaya yakaenda komangarwa kwaSabhuku. Sabhuku wakadaidza vechechi inodzi kuedza Apostolic Church, mukuru wacho nemaprofita wakaita dare pamba paSabhuku musi wa12 March 2024. Maprofita akatonzi aprofite ipapo akaita saizvozvo, uye vanhu vekwaMandire wakabvisa court fee $10, mhuri yekwaMucheka $10, wechechi $10. Pane zvese zvakaitika haana kunditaurira. Handichazivi kuti ndiSabhuku here, ndiishe here kana kuti ndimambo. Inyaya yekutanga ambeno kuti ndibva ndataura dzese. Pane dzakati wande. Dzaklemwa apa naishe kuti ndimbosiya. Ndimbosiya yakadaro ndo. Ndamira pamberi pedera mambo mutasa. Ndamira pamberi pedera mambo mutasa. Zvese zvandiri chokwadi. Ndichataura chokwadi. Ndinyepa charaswa nemhosva. Ndikanyepa charaswa nemhosva. Mwari ari mubatsiri wangu. Mwari ari mubatsiri wangu. Zvaverengwa ndezvechokwadi. Zvakaitika. Makatonga. Takagadzirisa shuwa ndo takatonga. Basa raSabhuku munoriziva. Sabhuku anotanga papi achigumira papi, ichanotanga papi achigumira papi. Sabhuku basa rake munoriziva. Sabhuku hatongi, anoyananisa. Munoriziva. Saka pamuri kubvuma moto yenyu. Ndozvatakaita. Makaenza yekutanga toti mabvuma mhosva. Ndirerenge imwe yacho. Yechipiri inoti wakarambidza kuti vanhu vekwaShereni vavige hama yavo. Ishe wari kuti pawakaenda kucheka apo kuHarare, Sabhuku Tegwe akarambidza mhuri yekwaShereni kuti ichengete mukunda wavo akange akatorwa kuZindi, asi nechikonzero chekuti wakuwasha wakanga wasati wazivikanwa kwaana Tezvara, wakasarudza kuti wachengete wega mwana wavo. Nekuda kwekuti munhu uyu akange afa anwa poison, zvakanzi nachiremba anofanirwa kuti achengetwe nekuda kwekuti mochari yakange isiri kushanda zvakanaka, uye polisi yakange yataura zvakare kuti munhu achengetwe musi iwoyo, asi Sabhuku akazviramba. Guwa rakange ratocherwa, vanhu vatounganidza matombo. Sabhuku wakapindira family affair kusvikira vanhu vekwaShereni wauya kumba kwaIshe wachikumbira kuti munhu achengetwe. Ishe akawapa mvumo, asi
nguva dzanga dzatofamba chitunha chakazotochengetwa neusiku. Zvese izvi hapana chaakazouya achizonditaurira. Paita mbili. Uyu ndiana, uyu ndi tunde dzategwe dzesere. Yekutanga yeprimary court makatonga. Yeah. Makatonga nyaya. Akana mabvuma itsoke yekutanga kana matonga chinoitika muZimbabwe bambo. Basa rasabhuku ndere kuyananisa chete. Sabhuku atongi nyaya. Sabhuku haana chinhu chinonzi court fees. The first court muZimbabwe primary court yaishe. From primary court yaishe kokuenda community court yamambo. Then mamwe makosi ako kwa Majesty ne High Court, Supreme Court, Constitutional Court zvikwira zvakadaro. Handizvo. Sabhuku haana court fees. Sabhuku chanobhadharisa chinonzi machekwa. Ndo chinobhadharisa sabhuku machekwa. Ekuti pane zvotadini tendaiwo zvatadini zvataita. Asi haabhadharisi chii court fees. Ando. Saka namabvumayo yakanaka. Hamubvumizwi mune nyaya dzamunobvumizwa kutonga kuyananisa nedzimwe nyaya dzamusingabvumizwi kuyananisa. Nyaya yeshawi, nyaya yemudzimu, nyaya yechi aizvozvo hazvistori pajurisdiction yenyu. Zvakafanana nedare rino futi. Dare rino iri handiintateni nyaya dzemedha. Handiintateni nyaya dzerape. Handiintateni nyaya dzekubirana mombe. The stock theft. Handiti nyaya dzerobhari. Idzodzo nyaya idzodzo dziri criminal dzinoenda kucriminal court. Dzakudani Magistrate nemapurisa. Any nyaya inoinvolva mapurisa is criminal inoenda kucourt kwa Magistrate. Haiwi panapa. Panapa only deal nema issues ari customary. Magariro yechi ewa. Chete. Ndizoka. Saka iyo yakashata. Then makarambidza mhuri kuwiga nenyaya yekuti papasina kubhadharwa rora. Kwete, ipapo ndingati. Yes, chii chakaitika? Chakaitika ngechekuti shuwa wauya kundotaura kudaro. Ini ndakaenda kwaChangamire. Utaura kuti ndo zviri kupi ndo zviriko. Ndaenda kwaChangamire, takasvika Changamire pasina, saka Changamire wadini abuda. Machangamire amangani bambo. Kwaishe, sorry. Kwaishe, takaenda kwaishe. Ndobva ndasvika kuine wari anga aripo asiri ishe. Zvikanzi wabuda. Ndamutsanangurira nyaya yacho. Ndikati ndo chimiro chiripo. Zvikanzi inini handikwanisa kuti ndite sei ndipe decision ba. Nokuti secretary hapana. Secretary angaita futi sei anga abuda futi zvakare. Ndikati saka inini kuti ndipe decision iye handikwanisa chini ndipa decision ba. Imimi mozondifonera kuti ite hako go ahead nei nenyaya yacho. Zvikanzi ashua tichafonera ishe tamufonera tozokupa feedback yokuti muite go ahead. Ini ndakadzoka kwana Shereni ndobva ndachitaura mashoko iyayayo. Ngati ini rumira feedback irubva kwani kwaishe. Asi nguva dzanga dzakuma 11. Vanhu vakasitoa chera gwaba ma 11. Vangada kutanga vanga vari vanhu 5. Vada kutanga kudini? Kuda kutsaga matombo. Ndikati imimi kuti muchatanga kuchera imba ini naisati ndamuzwa chinyi feedback. Nepane nguva vachatanga kuchera vanhu makuva nekuzotaura vanhu kuti kune rufu ruda kuigwa munhu panguva ine. Nguva haizodini? Haizobvumiriba. Zvadini kuti munhu awo yake manhira achibvarara vanhu vomuke nosuku kuenda kodini? Kowiga munhu. Ndo matauro ndakaita sei? Ndakaita ngati asi kana ndapuwa go ahead ndinoita sei? Ndinokupa feedback. Saka apa ndakabvapo inini ndichimirira feedback. Message haina kwanisa kudini kupinda mandiri. Yoka Shereni vakazoenda kwani kwaChangamire. Vaibva vachitaura kuti tauya asi nguva yadini yapera toita sei? Vaibva vachipuwa go ahead kwenda kudini kuiga munhu. But inini maiwari panyaya ikai. Munhu yakafa sei? Akamwa chii? But hapana munhu anomwa poison asikaiti postmortem. Aiwa. But mapurisa anoti wigai pasina here postmortem. Because munhu wese akomita chi suicide. It becomes a police case. Inotoda docket inotodi inotovhurwa. Because panoitwa investigations ka ekunzi pazvambomwa
poison yacho amwa zvaita sei, Mamwisa. amwiswa ndiani, ko kana muri makamwisa poison yacho, ko kana muri makamwisa. iwewe kwashereni nemapurisa wanga wari wese wanga waruzivana. Inini handiyo nyaya yangu. Nyaya yangu iri pekuti imimi sabhuku munofanira kuziva kuti mudunhu menyu hamuwigwi munhu asina burial order. Munhu kana afira pamba anoyashtorwa nemapurisa. Munozobvumidza kuti munhu awigwe kana afira pamba, kana mapurisa akupai go ahead kuti ngaite sei ngaawigwe. Asi mutemo ndekuti munhu akafira pamba anoyashtorwa nemapurisa, woenda kupi kumochari, mapurisa woita mainvestigations awo wodini, wopedza wopa go ahead. Zvino apa patori neissue yekuti munhu uyu watomwa poison asi hapana chi postmortem, and you tell me kuti mapurisa akati wawiga yenyu munhu asi wari kuziva kuti munhu amwa poison. Saka idini hapana shona ndati ndaona kubva kwawari. Iwe uzosanga mutse naisheba. Ndiri kuti inini nyaya yenyu iyi, whether mapurisa anga ari involved nana Shereni kana kuti chii, procedure was not followed. Andizvo procedure inoti munhu amwa poison wafa, anotorwa anoendeswa kumapurisa woitwa post chi mortem, a report is then chi written inozokubvumidzai kuti muige chi munhu, because panozonzi paya mapurisa papanotaura kuti panzi here suspected foul play, vanenge vachiti chii? Taure munhu hapana hazina kucheka. Mapurisa akati suspected chi foul play, chii chinoitika, what's the next thing chinoitika? Pakuitwa mainvestigations, pakuitwa postmortem, then the result yodi yobuda. The fact yekuti munhu atomwa chi poison, it means kuti pane chi, pane nyaya yakonzeresa kuti munhu amwe poison. Saka imimi zvokuti makazonetsana henyu hamunoti worried about that. My worry ndeyekuti one, procedure was not chi followed. Then two, according kuna Ishe, ari kutaura izvi ndiishe wamuri kuclaima imimi kuti makasvika pamba pake mukasuma mukamutaura kuti muda go ahead, muri kumirira go ahead kuti munhu aite sei awigwe. Andika the same Ishe ndiye ari kutaura kuti anditi imimi ndii makatorambidzwa kuti munhu ngasaite ngasawigwe because pava nenyaya dzekusabhadhara dzevakwasha nechii. Kwete changanika. Ini ndakaenda kusuma. Asi handinopiwa mhindiroba yego ahead ndinochangamira papasina. Pandakaenda kucheck up kuHarare, takawira akarambidza mhuri yekwashereni kuti ichengete mukunda wayo akanga akaroorwa kuZindi. Asi nechikonzero chekuti wakwasha wakanga wasati wazivikanwa kwana Tezvara, wakasarudza kuti wachengete wega mwana wawo. Munhu wamuri kuti yeye mamakamira kuti akupe go ahead ndiye ari kutaura ne accusation, ndiye ari kutaura, ndiye izvozvo kautaura kuti pamutakaenda kucheck up baba imi makarambidza Vanhu kuridza hama yawo. changamira nipekuti kurambidza ndo pandisozvisisa. makabvumidza. Handina kubvumidza basi ini ndakanga ndiromirira kunzwa anza kubva une changamira kuti hange ndisinopiwa go ahead. Makafona. Ndakafona ndikataura naye kwachangamira wacho. Izwe bam. Ndatosvikako. Alright. Mubvunzo umwe simbo. Panofiwa pese kanga ndikamunenda kwachangamire kosuma. Inini wacho. Ndinogona kutuma munhu. Amunopindura mubvunzo. Ndati panofiwa kese wakawanda kudunhu menyu kangani kamunoenda imi pamunosumuka kosuma Ishe. Pese panenge pafika munhu tinoenda kosuma. Imimi here. Ndinotuma munhu kana ndisiri ndaenda. Ndinotuma munhu anenge ane tsamba. Pamunotuma munhu, muri kutuma munhu kosuma kuti kwafiwa here kana kuti to seek authority to bury the person. Tinenge tiri kosuma kuti kunoku kwaita nhamo. Right. But munenge musingasiki authority to bury the dead. Then why in this incident did you go to seek authority?
why apa makaenda kokumbira mvumo yekuwiga anizo asi pamwe pesa apa munongwenesa musumu wekuti kwafiwa $10 yenyuyo kwafiwa $10 yenyuyo ishe haambonzi mhinduro yekuti mira yekuiga kana kuti kudini as long as musumu wake wangodini wasvika zvake zvadini zvaita asi apa uri kuti iwewe wakaenda kosika authority to bury wakaenda kokumbira mvumo yekuwiga why apa chete kumwe kwese kusikasosiki authority tadza kuziva ipapa aiwa zve hautadzi kuziva zvebaba bambo makarambidza vanhu kuwiga movha maenda kohwanda kune vanhu kuti mambo ishe ndiye ati musawige makaenda kune vanhu vamanyepera ishe kuti ishe ndiye akuti vanhu musawige muchinyepera vanhu zvakaitika kuti muvume mhosva ndiri kumubvunzai zviri simbo ndati munosomboenda here kosuma kwaishe kuti tida kuiga munhu hamuendi ndochikubvunzai kuti apa pamakazoenda iri 1 out of 20 moenda 1 what was so special about this one chakabva chainya kukosha pane iyi chete ichii yekuti makasumuka mega imikuenda kwaishe kumirira kuti ishe uchandipa go ahead the reason why makamirira kuti ishe akupai go ahead it means kuti papaine maamuri kuziva kuti pane dambudziko nerufuru you knew very well kuti pane chii rufuru rune dambudziko saka imwe hana yenyu yeuko yanga iri kutaura kuti ukawiga usina kutaura ishe mangwana inokunetsa imwe yacho yobva yati wiga ndiwe sabhuku wiga vakanganisika changamira aiwa handisi kuti mundiri pakakanganisika ba ndinoda kuti mubvume kuti ndakakanganisa ndakakanganisa makaita ka right next imwe yacho imwe yacho iri kuti kuramba kutumika asi takaita meeting padzimbabwe musi wa13 July 2022 nepungwe subcatchment Loreto Primary School chinangwa chaiwa chekubatsirana nenhau yevanhu vaingotora mvura zvisina mvumo mumikomba saka Loreto Primary School SDC akapa chichemo chekuti chikoro hachina mvura nekuda kwevanhu vemategwe vari kurima kumusoro kwesosi yechikoro sabhuku ndakavatuma kuti vaende kogadzirisa vanhu vavo asi kubva ipapo havana kuzodzoka vachitaura kuti chii chawakaita nanhasi chikoro chiri kungoonza zvichemo zvenhau iyi iyo takaenda changamiri shuo vakatituma ndobva taenda asi ndakauya ndichizotaura kuti mvura pane pombi hombe yekuprojekti yekwamusewe iri kutorwa yakakurisa inova ndiyo iriita sei iri kuzotadzwa kuti mvura yePuroreto izotadzwa kukwana kuzasuku purazi wemvura wezino samandiringani tikataura futi nawo vakaendako vakaedza kutaurana futi nawo vakapa option yekuti dai wechikoro watora imwe pombi inoya komwira mudhemu rine mvura yakawanda iende kofidha papi pakadhemu kawo inofunga kuti ipapapo right bambwe it's not about kuti nyaya iripo ndekuti ndakakutuma asaona udzoka lindo rakadzoka here kuna feedback yakadzoka here kwamakatuma haina kana tiende pa next one H4 iri kuti Sabhuku wakatonga nyaya yemwana akaitiswa pamwiri. Sabhuku wakatonga nyaya yemwana akaitiswa pamwiri nemurume wemunhu. Mwana uyu anogara muvillage mawo asi havana kana kunditaurira dare vakatoita. Mwana uyu ane makore mangani? Tatenda. Uruziva ma age yake. Anchi? Ane makore mangani? Ane 16. 16. I 16.
Munoziva kuti mutemo munyowani uri kuti chii? Munoziva here kuti mutemo munyowani uri kuti chii? Mutemo munyowani uri kuti mukomana murume hauchabvumidzwi kurara nemwana ane makore ari pasi pe18 years. Kwete kumitisa. Kwete kumitisa. Kutata nemwana une makore ari 18 years less than 18. Kumitisa wese. Yakutonzi chiyo statutory rape. Makatonga rape case. Makatonga nyaya yerape yekuti kana inini handina maruramiro ekutonga nyaya iyo. Saka makaitonga muchiti. Atina wakauya wachitaura nyaya asi ndakwarifia handina kuitonga. Ndakapa ma-CCW ngati nyaya haisi yepanapa bai. Nyaya ngema-CCW ndiwo anotora chenesa kumberi. Saka ma-CCW nyaya iyo handina kuitambira bai. Oishe makamudza here. Makaudza here ishe. Oishe mamudzende nema-CCW chete. Bosi wenyu pamusoro penyu pana ishe. Ishe makamutaurira here. Handina. Maishe. Makati Unonyundo ishe. All right, next one. Next thing yechishanu iri kuti kutonga nyaya yechipfambi. Sabhuku vakatonga nyaya yemukomana anonzi Napoleon Dumbura. Akadanana nemukadzi wemunhu wekwaMundicha kusvika pakubatwa nemuridzi wemukadzi. Imba yemunhu yakatoparara. Sabhuku akatoitonga nyaya iyi kusvika pakuperekedza mukunda wewanhu kumba kwavo kusagambe. Zviri kutonzi pakatoripwa muripo mukuru. Sabhuku havana kundipa nyaya iyi kana mashoko ezvese zvakaitika izvi. Zvinoitika munharaunda haataure. Handizive kuti toshanda sei. Anozviitirei. Right. Ndisati ndatombopinda mukati menyaya yacho iyo. Ndiri kutoda muzare chive manyora masamoni aNapoleon Dumbura. Newe kwaMundicha wemukadzi wemunhu ndiri kutovada kuno. Kana yanga iruzi yapera haina dhoketi ravhurwa kuti panyowani. Ndiri kutovada iwo vanhu want them here. Iwo wakatongwa naSabhuku iwa. Ndiri kuvada panapa. Sabhuku hamuna jurisdiction. Hamuna maruramiro. Ende mutozapa makabva mazotoperekedza nemunhu wacho mukadzi kutodzorera umba kuti asamukuru imimi. Nyaya handina kutonga pachake. Saka makazoperekedzawo pakudii? Ini ndakaita kudaidzwa kuti muzukuru svika kuno ndo zvakandiita. Muzukuru svika kuno. Imi saka apa aiwa chadauzwa makaenda semuzukuru. Noti saSabhuku. Asi semuzukuru Sabhuku anoziva kuti ane mukuru wake pamusoro anofanira kuziva nyaya iyi. Makataura. Iwo wakaramba ndakazvitaura. Nyaya yedu ini house. Kana kuti yauda kwenda kudati tinokupa iwe Sabhuku wozotsitsa kwamuzvara. Imhosva zveini in-house. Ndio zvakata in-house yedu. Kana yanyaya tinokupa wozotsitsa kwamuzvara. Saka muntu adai pakafa munhu pabadaizwa muzukuru in-house mamuda kutovhara-vhara. Dai pakafa munhu sekuru wako akauraya munhu. Wobva ati muzukuru uye in-house. Muzukuru aya mukauraya mukadzi. Wanga uri toti in-house. Ndiro basa rako rekuita ma-in-house. Next case. Kesi yekupedzisira ndeyekupiswa kwegomo remahwe Masimike musi wa17 October 2023 nemwaramu wawo. Mwaramu wake? Mukadzi wemuning'ina. Muning'ina yemukadzi wake? Mukadzi wemuning'ina. Wemuning'ina kwanti wamukoma. Mukadzi wekwamukoma. Mukadzi wamukoma. Aiwa, mukoma ndi mukoma. Whether cousin brother or what, brother ndi brother. Saka makanyararei gomo racho. Handina kunyarara. Chakaitika ngechekuti taona moto uri kutsva ndakatuma vanhu kuti endemo dzime moto. Vaenda kudzima moto, munhu wemoto ndatomubata kare kuti ngeuyu. Ndobva tafuma kuzoenda mangwani kwaChangamire kosuma. Saka Changamire vakazoti ungadai vakandifonera richi kutsva kuti gomo riri kudini riri kutsva. Ndikati shuwa Changamire anodini handina kufona. Asi
ini chandakaita ndakatumwa kudzima moto ndokubva ndabata munhu wacho ndosaka ndaya naye ndomamira akaita munhu akaenda naye kwashe ndakaenda naye akauya iri munhu ndamusarenda dai akauya zvanyorerwa bosika dai makauya ka zvodai zvisina kunyorwa ndakaenda kosarenda kotaura nyaya anyway ndoda kubvunzawo tingaipedza nyaya yacho ndoda kubvunza awa ndisubstantive village head reka kuti de facto mune beji ayo substantive ndi de facto saka nyaya dzake dzakawanda ari nemwe yefojari futi saka anyway ndakuinvoka section 48 of the Traditional Leaders Act kutadzisa ishe kuita basa rani rake asi since imi musiri substantive muri de facto. What I'll simply do is I need to talk to the family. Imi mzare ene mutare nemuri. Tione kuti tingakwanisa kutsvaga umwe musabhugeri kubva mumurimo anoita zvinodiwa nenyika. For now, enda henyu uri sabhuku asi tiri kuya kugadzisa nyaya yako. Titesa enda henyu kumba asi tiri kuya kugadzisa nyaya yenyu, asi chiziwai kuti mhosva yenyu yamabatwa nayo ndeyekudini kutadzisa ishe kuita basa rani rake nekutonga mhosva dzisingaenderani nechi nemi. Sabhuku haatongi nyaya, anoyananisa nyaya. Handizvo? Right. Imi yenyu yapera. Next, ndiani umwe sabhuku. Pano umwe futi.